boys, murikuona kuti chi kasarari kako kakana uchinge usina bhebi kanomeka senzi zvekudaro. Ukuona kuti kudika zviguru noreseka apa kapa ndopautara zvine musoro pavakadzi kapa tongozvipaivo pressure sisiri kana necessary. Obvious wangu ko isusu kamafesa turi kwemusoroka plus hatiiswe nzara dzemumaoko kaumu. Zvimwe zvacho anozozinyanya boys. Munhu anoita kunge muroyi akomana, nzara kureba kudaro. Obvious kawangu, urikuona kuti chi kana usina bhebi kamwedzi wese unopera usina kutombobvira watomboita kana chipande kana kahwani sauti tswa. Mukuona kuti kudi boys, inini hakunga kusaidi kwangu ini ndotongoona kuti munhu kuti ungozvarara mai wega boss zvekuti boss ndikafunga kuti chi gore randakasiyana namai kurunga ika ndo gore chi randakabva ndaita chi progress ndikatobvira kuita mebuchari yangu maibata, so ndotongoona kuti kuzvararamira wega boss zvekuti because ininika ndakanyatsodhabhura kuti chandinyatsobhenefita pasinhiri yariya chi bota chete ende timu racho raakuhura kasaizi inokwana. Kungotiwo imi ana chikombera munozodhuvira kuti munosvika pamabhebhi muchizviita mbingaka. Obvious hauregeri kurohwa mari, munhu zviite tsaga so pazvinhu zvacho. Bhebhi kana richikudaka ngarikude nezvauri izvozvo. Ipapo wataura feya bosi ukasvika pamusikana chi uchitaura zvemamillions, next time paanongokuona anenge achingooda kutaura nyaya dzemamillions idzodzo. Hapana kana zvamuri kumbotaurapo. Inini ndiri kungoti single life bho zvekuti imimi musatombotsigirirana futi ka, because muri mapomboklate vanhu dzenyu mari dzinongoperera kakusoka bheti dzamakahwina dzacho dziripiko inga hatisati kana tatombodziona wanisu. Icho musangopfocho chatanga kachikumbira chiya imbanje idzi hapana chimwe soka bheti yakukanganisira chi kuonesana mukoma wangu kondatuka munhu here kana ndatuka nditi sorika. Bvapa asi pafeya gaizika tadii tangoita kamusangano sevarume vese muno muzimbabwe ka tongozvipa mutemo wekuti hatichalaine mabhebhi timboona kuti vanoita sei vanhu ava. Iyoyo igood idea manje. Ukange uri bachura ka ukangozvirojera zvako ka1 room kako kanenge kaine 1 spoon 1 plate 1 cup ne1 poto zvese bho zvekuti dambudziko wanu riripoka ndiri nyanga dzei futi varume vazhinji tozongopinda edu muzvinhu ka because tinge takarohwa nenyanga. Tati nyanga dzeiko wakuzoti bhoha manje kureva kuti tinge tiri honi mhani wedofo. Ende ipapo haunyepe wangu, ipapo ndo panofira shiri dzakawanda ka. Dai zvaingonzi wakarohwa nenyanga ka unongobika sadza zvobva zvatoendwa. Tichapedzira tangoita self raising once takaenda. Wangu hausi wakurasa nyaya here apo. Boys uneka kamuzukuru kari kupfuura nepapa pako. Muri kuona kuti chi boys ndakutochinja mind kandakateera muzukuru uyo atake kumajapan takaenda. Manikiwa bendikiwa iwizi yangu ya garisa ife kunopeye seyo anditike kanyama kepondo toda imwe yekuche chigoko ande tinogara kumaterodero.